pachena mundikombolerenyi kuti moyo wangu ucha kukudzangu wadzese ndidzidzisenyi kukuda kuziva zvakanaka zvechikariro chembiri chinondipa kufara ndauya kune mwitenzi munozondibatsira ndinosimbira kunemwi mundisvitse kumusha Jesu wakanditsvakisa ndanga ndiri mufambi mudambudzo wandibvisa ngeropa rake iri ndakashira mutsa wenyu ndinomuitirenyi ndipenyi kunaka kwenyu ndosungirwa kunemwi nguva dzese ndarasika kuva munzira yenyu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu. Ndoda kukwazisai vana vaMwari muzita raJesu. Pazuva ranhasi tinotenda Mwari anoramba achitipa mukana wekuti tinzwe kutaura kwake. Sati tapinda mukati meshoko iri ngatinamate. Baba vedu vari kudenga, tinokutendai. Nyasha dzenyu dzinogara nekusingaperi. Ivai nesu, mutitungamirire. Tidzidziseiwo kufamba munzira yenyu. Apo takupinda mushoko iri tiitewo vanhu vari nani. Kudenga kwazonaka. Tinoda kupinda mukati memazambara. Maita basa tinotenda muzita raJesu muponesi wedu. Amen. Toda kutenda Mwari muzuva ranhasi. Tichitarisa kubhuku ramabasa apostori chapter 3. Ndoda kuiverenga kubva pavhesi 1 tosvika pavhesi ya6. Nichaverenga nerurimi rweshona. Inoti, zvino Petro naJohani vakakwira kutemberi nenguva yokunyengetera yepfumbamwe. Zvino mumwe murume waikamhina kubva padumbu ramai vake wakanga achitakurwa, vachimuisa zuva rimwe nerimwe pamukova wetemberi wainzi Wakanaka, kuti akumbire zvipo kuna vaipinda mutemberi. Vhesi 3. Iye wakati achiona Petro naJohani voda kupinda mutemberi, akakumbira kuti apiwe chipo. Vhesi 4. Zvino Petro akamutarisisa naJohanivo akati, titarire. Vhesi 5. Akavatarira achiti, ndichapiwa chinhu navo. Asi Petro akati, sirivheri nendarama handina, asi chandinacho ndinokupa. Nezita raJesu weNazareta, chifamba. Dai Mwari angakomborera kuverengwa kweshoko rake. Musorodi wenyaya unoti iwo, simuka ufambe. Now tiri kutarisa murume uyu. Jesu wakanga aenda kudenga. Tiri pachapter 3 tiri kuona vadzidzi. Previous chapter vadzidzi vanonzi ivo, soon after the Pentecostal experience, they were all in one accord. Vakanga vari pamwe chete, vachiita zvinhu zvavo pamwe chete. Hakuna aiti ichi ndechangu, asi zvinonzi munhu wose aiva nechainacho. Wakaunza pamakumbo evaapostles, ndokutengeswa zvikapiwa vanhu vakanga vaine need. Saka hakuna munhu waifunga kuti regai ndisiye nhingi achitambudzika, asi vaitarira kuti ndiani ari kutambudzika, vobatsirana. Now that spirit of unity yakafambisa shoko raMwari.
that spirit of unity yakabatsira kuti vazhinji vakweverwe kuna Kristu. Ndinofunga kuti inini pane imwe nguva yavaitoparidza shoko vanhu vachiuya kuna Mwari, asi pane imwe nguva yekuti maitiro avaitoita iwayaya akaunza vazhinji kunzvimbo yekunamata. Saka ndiri kuti mukati mezuva ranhasi, when the spirit of unity prevails among us, vazhinji vanopinda mukati mesangano. Patinoita zvinhu tichibatsirana nekurangarirana, tichifungana nekunamatirana, kamuitiro ikako kanokwezva vazhinji tisina kuvaparidzira. Saka isusu pachedu kurarama kwedu tiri tsamba dzakanyorwa sezvinotaurwa naPauro. Kurarama kwedu kunoverengwa nevanhu. Patinoita icho nechicho, ngatiitei kuti Mwari wakudzwa. Kana tiri chidya, kana tichinwa, kana tichiita chipi nechipi, ngatiite zvose kuti Mwari wakudzwe. Saka vatendi vakanga vari pamwe chete, vachiita zvinhu zvavo pamwe chete. Soon after, Jesu akwidza kudenga, and a lot of people were added to the number yevatendi. Saka Bhaibheri rotiudza pachapter 3 pavhesi ya1 kuti Peter pamwe chete naJohn vakaenda kutemberi kunonamata. Vachienda kunonamata kudaro, vakanga vari kuenda pa the 9th hour. Vanodzidza nguva vanoti iwo it was around 3 p.m. nguva dzesacrifice yekudoka kwezuva, the evening sacrifice, 3 p.m. So achienda the 9th hour, toda kutenda kuti Jesu waenda kudenga, varume ava vakatondera kuti ngatirambei tine tsika yedu yekuenda kunonamata. Ngatiendei panguva yakatarwa yekunamata. Handizivei ini mutendi kuti iwewe unadzo here nguvawo dzako dzawakatara dzekunamata. Nekuti vanoti later Judaism vakazoronga kuti ngative nenguva dzinogona kuita 3, vamwe vanogona kuti i4, but vazhinji vanoti i3 dzekunamata. Vakadivhaidha zuva into 3 nguva dzekunamata. Vanga vaine yavanoti the 3rd hour, voita the 6th hour, vobva vaita the 9th hour. Yanga iri nguva yeprivate prayer, nguva yekumbotaurawo naMwari. Ina handizivi mutendi, unadzo here nguva dzekutaura naMwari? Unadzo here dzawakatara dzisiri nguva dzinotarwa nesangano kuti ngatitsanyei kubva nguva yakati kusvikira nguva yakati, ngatitsanyei kubva zuva rakati kusvikira zuva rakati? Iwewe unosetawo here nguva yekumbotsanya? Unombosetawo here nguva dzekunamata kuti mangwana ndisati ndaenda kubasa regai ndimbotaura nedenga, masikati ndiri kubasa ndodawo chiawa changu chekumbotaura nedenga, ndisati ndaenda kumba ndomboitawo chinguva chekumbotaura nedenga, ndisati ndarara regai ndimboitawo chinguva chekumbotaura nedenga? Vazhinji kuchengetwa neminamato yesadza. Tinomboitawo here nguva yekunamata? Une here dzawakaseta nguva dzekuti pakati peusiku wosetawo alamu yekumbotaura naMwari? Nhasi uno kuna vazhinji vari kuchema kuna Mwari, kuna vazhinji vari kukumbira kuna Mwari, asi iwewe hama yangu wakakotsira, regai ndikutaurire vana vaMwari, Mwari wekudenga ari kuropafadza vanhu. Vanhu vari kutsanya nekunamata. Iwe woga ndiwo ungatadza kuona zvikomborero zvaMwari nekuti hauna nguva dzekunamata Mwari. Maproblems anoita kunge anoziva adresi yekumba kwenyu. Pose paanoshungurudza vanhu, Satani afunga kuti rega ndishungurudze vanhu, anouya padoorstep yako simply because hauna nguva yekunamata. You don't have time to pray. Murandakadzi achinyora anoti iye, we are not safe for even a second or 2 seconds without prayer. Hatisi safe tisina kunamata. Munamato ndo unotikonekta naMwari. Munamato ndo unotiswededza pedyo naMwari. So tiri kuona vakomana vari kuenda panguva yakatarwa yekunamata. Newewo tarawo nguva yako yekunamata. Ivawo nenguva yaunozikamwa nedenga kuti nanhingi tiri kusangana, naGeti naChipo tiri kusangana, naSkeva tiri kusangana pamunamato. Ivawo nenguva yako yekunamata. So vakomana vakaenda kunonamata. So vakuda kupinda mutemberi, vakasvika padoo retemberi rainzi Beautiful, nekuti vaitanga kupinda the court of the Gentiles. Wopfura imomo wakunopinda the court of the women and the children. Usati wapinda mukati munenge mune vakuru. Saka padoo iroro rekubva the Gentiles court uchipinda mukoti yevakadzi nevana, panga paine the gate rainzi Beautiful. So pageti ipapo ndo pakagara muchinda uyu achikumbira kuti apiwe mari nevanhu. Mukamucherechedza muchinda ari kunzi akanga akazvarwa akadaro.
hausi urwere hwakazouya sometime in life, but akatozvarwa akadaro. Azvarwa akadaro kudaro, ndinofunga kuti mumwoyo make he had a condition of hopelessness. Wakanga ari kufunga kuti ina handisisina tariro. Pakatouya Jesu, ndinofunga kuti tariro yake yakamuka. Akati ndakanzwa kuti paBethesda pane umwe anga akaunya namakumbo but akaporeswa. Kune mudzimai wakanga ari kubuda ropa for 12 years akaporeswa. Saka neniwo Jesu achasvika kwandiri. Saka pa 3.5 years yaJesu haana kusanganawo nemuchinda uyu. Saka iye tariro yake yakanga yapera paakanzwa kuti Jesu waenda kudenga. Achinzwa kuti kwasara vadzidzi, akashungurudzika nekuti anoremember kuti pane umwe mufana waiti zvikamubata zvinomukandira pasi. Vadzidzi vakaedza kuda kubatsira mufana uyu zvikaramba, kusvikira iye Jesu pachake auya akabatsira mufana uyu. Saka tariro yake yakanga yaenda achifunga kuti vadzidzi hakuna chaanobatsirwa nacho. Ende muchinda uyu ane shamwari dzake, ofunga ishamwari kana kuti hama, dzaipota dzichimutakura dzonomusvitsa pasuo retemberi. Nekuti vakaita semapofu vakaremara nevakadaro vaisatenderwa kupinda mukati metemberi. Vaisatenderwa kupinda. Saka waisiwa padhoo orega kupinda mukati metemberi. Tinadzo shamwari dzakadaro dzinongotitakurawo dzotisiya pedyo neruponeso. Tinadzo hama dzakadaro dzinoda kutitorawo dzotisiya pedyo neruponeso. Vamwe vangadzishora havo asi ndoda kudzitenda hama dzakadaro dzinoswededza vamwe pedyo netemberi, kuswededza vanhu pedyo. Ungasiyiwa hako pasuo asi ukasiyiwa pedyo, Mwari ngaakudzwe. Nekuti one day hairizikani, uchisiyiwa ipapo every day. Peter na John vachapfuura. Peter na John vachapfuura, vachakuona. So muchinda uyu wakaswededzwa pedyo. Dai tingava netsika iyoyo hama dzangu yekuti tikaona uruponeso ngatiswededzewo hama dzedu pedyo neruponeso. Swededza tete pedyo neruponeso. Swededza vamwene pedyo neruponeso. Swededza vana vako pedyo neruponeso. Swededza mudzimai pedyo neruponeso. Swededza murume neshamwari pedyo neruponeso. Nekuti pedyo neruponeso pakakosha. Nerimwe zuva Peter na John vanopfuura. Kwete ivo voga, asi Jesu mbune unopfuura munhu akawana ruponeso. Saka Bhaibheri rinotiudza kuti Peter na John vakanga vari kupfuura nepo. Vachipfuura nepo vakamuona muchinda. Ndokubva vamutarisa. Iye ndokuvatarisa. Akavatarisa neziso rine tariro rekuti varume ava ndazoita mari. Varume ava vachandibatsira. Pati Peter zvinonzi akamutarisisa asina chaakanga inacho. Ndokuti sirivheri nendarama isu hatina. Ende for sure vakanga vasina. Nekuti mukaverenga previous chapter muchaona kuti varume ava zvose vakanga vazunza humwe dzavo ndokuisa papuu. Vakati wakomana ari kushayiwa ngaabatsirike. So vaibatsirawo nehama dzavo. Saka shuwa muhomwe makanga musina chinhu. Vakanga vangoendawo kuti regai tinonyengetera kuna Mwari. Saka paaitotaura kuti sirivheri nendarama hatina, shuwa vakanga vasina mari. Asi vakati chatinacho hechi, nezita raJesu, sumuka ufambe. Peter ari kuti iwe zvauri kutarisira handizvo. Chirega tikupe zvakakosha kupfuura zvauri kutarisira. Mukati meupenyu tinogona kutarisira zvinhu zviri less. Asi ngatitarisire zvikuru. Tikawana Jesu tawana zvese. Nekuti muchinda uyu wakanga ari kungotsvaka mari. Oenda kumba asi asina Mwari. Kuva nemari usina Mwari, that's a disaster. Kuva nepfuma usina Jesu, that is a disaster. So Peter ari kuti shamwari, chandakukupa ndo chikuru, ndakukugashidza Jesu, and all other things will follow. Saka akati nezita raJesu simuka ufambe. Ndiri kuti mukati mezuva ranhasi unogona kunge une zvimwe zvinhu zvauri kutsvaka. Une urwere hwawachengeta kubva kare. Une urwere hwakutambudza for a very long time. Une urwere huri kuitika mukati meupenyu hwako. Tiri kuti chauri kutsvaka iwewe imari. Asi nezita raJesu simuka ufambe. Nezita raJesu batsirika. Chingava chitema chiri kukuremera, hungava urwere huri paarea ipi yeupenyu, but Peter ari kuti chauri kutsvaka handicho chikuru, asi chikuru chaunofana kuwana izita raJesu. Ukawana zita raJesu unosimuka wofamba.
ende paakasimuka haana kusimuka oga, Peter wakamubatsira kuti asimuke. Zvinonzi paakamubata kuti asimuke, akanzwa simba richipinda maari, simba richimhanya mumabhonzo, richibatanidza mongo, the mineral density yemabhonzo ichisimbiswa, achisimuka kuti afambe. Bhaibheri rinoti iro akatanga kukwakuka achifara, akatanga kukwakuka achifara, kureva kuti paaitarisira kuti ndinobatsirwa, handipo paakabatsirwa napo, asi akabatsirwa neimwe engo yaakanga asina kutarisira. Tiri kuti iwewe une zvawakatarisira kubatsirwa naMwari, but our God has more than 1,000 ways dzekukubatsira. Chauri kutarisira handicho chikuru, asi chikuru tanga kuva naJesu. Iva naJesu mukati meupenyu. Ukava naJesu masuo anovhurika. Ukava naJesu zvikomborero zvinouya. Ukava naJesu zvikomborero zvinovhurika. Zvatinobata zvinobereka michero, simply because tina Jesu mukati meupenyu. So akati, shamwari, ina handina chimwe chandingakupa, asi ndinoda kukuti nezita raJesu simuka ufambe. Mukati mezuva ranhasi, hama dzangu, ari kupfuura nhasi haasi Peter kana kuti John, ndiJesu weNazareta, ndiJesu anogara nekusingaperi. Iko zvino paakakutarisa ari kuti, iye shamwari, zvauri kutsvaka inini handina zvizhinji, asi ndoda kuti ndikauya kwauri, ndikava neukama newe, uchaona zvizhinji zvichatevera. Ukatsvaka ushe hwaMwari, zvimwe zvose zvichatevera. Dai Mwari angatibatsira mukati mezuva ranhasi, tigoziva kuti Jesu ndiye the source. He is the tree and the other things are the fruits. Saka tanga naJesu. Ukatanga naJesu, uchaona zvikuru mukati meupenyu. So vakasiya muchinda uyu akukwakuka, ende Bhaibheri rinoti akatopindawo mutemberi. Tinotenda vakamusvidza padhoo. Kune vamwe vakatombokuitira zvinhu, vane pavanogumira, pane pavanosvika mukati meupenyu. Ungatarira tete vari kukadoma, wotarisa nhingi ari kunze kwenyika, wotarisa umwe ari kwakati kuti achakubatsira. Munhu pane paanosvika, pane paasingadariki. Anokusvitsa padhoo, asi Jesu aripo kukutora opinda newe mutemberi. Ndiri kuti mukati mezuva ranhasi, hama yangu, unogona kusimuka ukafamba kana iwewe ukatendera Jesu kuti akutungamirire. Ende chauri kuda iwewe, unogona kufunga ndiri kuda stendi, ndiri kuda mota, ndiri kuda zvakati. Handizvo zvauri kuda. Nezita raJesu simuka ufambe. What you need is the blessing of the Lord, and the other things will follow. Dai Mwari angakukomborerai, Mwari angakuitire zvakanaka. Tive neukama naJesu, nekuti iye ndiye the source of everything. Dai Mwari angakukomborerai. Ndinoona ndatukudzimera kadzama, Jesu tenzi muponesi wakatifirayo. Time ironda riona, iro rinondichenesa, kudza tenziro chenesa, kudza tenziro chenesa. Ndawana upenyu utsva, nyanza ropa rake, zvitema zvese zvapera, apo padzimeyo. Dzimeiro ndariwana, iro rinondichenesa, kudza tenziro chenesa, kudza tenziro chenesa. Ndamuganda itwa mutsva, nembiri yedenga, nemoyo nenguo chena, naKristu mandiri. Dzimeiro ndariwana, iro rinondichenesa, kudza tenziro chenesa, kudza tenziro chenesa. Chishamiso tsitsi dzake, ropa rake pasi, muzi wenyi Jesu chete wakatinunura. Dzimeiro ndariwana, iro rinondichenesa, kudza
chenesa kutatenziro chenesa sine ilonda riona ilo rino ndi chenesa kutatenziro